ini nditoshamisika kuita kumana ko imose rekuti ndakaimba makaita collabo nana Great Man vanotaura izvozvo ivo Great Man vacho vanomushorei pakuti zvoni ari mwana ndiwake bozi ndiye muri dzemukadzi ndimuri dzemukadzi nemwana kai ini vakambondiona ndiri pama-Great Man pane vanhu vasati daro soti ndokuda kunyatsoona kuti munhu anonga akanyora kanenge kapost kanenge kakatyo kashora acho nechirungu Sangana matuta zvakare muzimbabwe pano paZest News pano pachange tichimhanya news updates izvi zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika muno munyika yeZimbabwe. So kana uri mutsva kusubscribe mahara utena on the notification bell so that patodzoka nemamwe news updates uchange uchingozvionera dikani pano tinata kubatira news updates ezvinhu zvichipisa mumastreets esocial media kunyanyisa muZimbabwe. So ndachikumbira like and share this video kuitira kuti vamwe vadikani venyika vaone chiti kuti muZimbabwe Sulu opomerwa kuita baba wemwana waGreat Man. Yachikumbira kuti zvanofunga comment section below tudzawo mafungiro ako maringe this whole situation about Sulu na Great Man kuti zvinofamba sei, but vanhu vari kuti Sulu ndiye pakutodimandwa DNA kuti Sulu zviongororo asi ndiye here baba wemwana waGreat Man. Taura kuti anonzi ningi taura nyaya yake zviri proper ka zviri straight anyotsoya kuti no Sulu chaona yochi nyaya yaGreat Man yakamira yakadai. I think it's a week ago, I think a week or two ago pana katotora picture yemwana waGreat Man vaiti dha ndovatora picture yaSulu vaiti dha ndovachiti kasi ndakafanana nemwana waGreat Man ameno ndakati right hazvinetsika aizviri kuona kutsvaga Great Man handiti tomboyabana tombotaura nyaya pamwe chokwadi pamwe hachisi chokwadi but nyaya yakanetsa. Maybe it was because makatishande na Great Man closely pamakaita collabo nechi and but I wonder kuti nyaya yakazongotanga sei zonza but mwana waGreat Man handi waSulu yetenge mafanizi tuni nyaya itoenderera mberi ini nyaya isikuperere asi ndozonakidzo manje pana vanhu vanozonyatsopinda zviri emotional vatanga kutituka manje ipapo manje kuti saika ende anokatifuka kuti chokwadi right but mimi mamuna tomboita anything nemukadzi waGreat Man wani kukwazisana like having those encounters ngoto encounters dzikaita seiti cheola kugona kukwazisa munhu kuti munhu makadii munhu obva atomita saka it's an encounter for kukwazisa ndakambovakwazisa zvangu ndavaona vatori naGreat Man vakatozvitakurawo wangatoni pamwiri pano before man vakandiratidza papiko pakaitirwa something namaititi nenzi ring drive